Ah, maferi titambire maferi. Ndapoti watambire. Ndapoti sikero tambire. Maferi usituru garaba zituru yekugara. Seta sturu yakupasema. Ndapogarere. Uzochatira papi kona maferi. Ndaudza kuti kana ndakuuya manje ndakukuita zvokukufambira. Unonzosera mari transport cost yangu. Wozo eda mari yangu. Mwedzi yako kagara nayo inobereka. Maferi ndakakuti chiko iwewe. Unovoya wakabhipa ungefanika. Ndakatobhipa ndori emergency exit. Mosi yacho ndiye. Mosi yacho ndiye. Oh, si mosi yacho. Mari yacho uri mwana wamangere wenopa mari yakawanda dere for free. Maferi uri tsano here uri chii changu. Handina kuti ndiri kukupa here mari yako. Chibipa ndauya. Iwe. Maferi asha dzako ndedzeko iwe. Asi zvauda kufundisana here. Aiwa, handina kuti ndida kukufundudzira maferi. Saka mama ndifundisira mari yangu. Aiwa, handina kuti ndida kufundisira. Ungatondiuraya pamusoro pemari yangu. Ungatondiuraya. Full stop. Chini pamari yacho. Ndiri kukupa mari yako. Handina kuti kana ndikatengesa mabhero angu ndikukupa. Ndina basa nemabhero ndipe mari yangu. Maferi, imari shamari. Imari iri mumwe. Ngei uchita dzungu iwe. Imari. Ndipe yangu. Ndipe yangu. Iwe, ndiri fama ini ndingamboti kamari kamba kasina nibasa rese. Imari iri kwatiri. Werenga mari yacho. Imari iri kwatiri. Ndori mane 40 sewo shamari nini. Mabhero angu akapinda manje. Yanda kutondirinde mabhero angu ari kupinda ira. Yanda kutaura mabhero angu ari kupinda. Ori mari. Iwe, ndori mane 40 sewo Tobacco International. Akapinda mabhero nema $7. $7 per kg. Sasa kutamba nini? Sura yako shamari. Aiwa, usadaroba. Saka iwe woka unori mane nechi 40 sewo Tobacco International. 40 sewo Tobacco International. Haisi inonzi nana yekera vakwai haibhadhare. Iwe ungatedzere wanawo nino aya. Unoziva mavheri iwe paura apa. Kunyange ukaita chinhu chakanaka sei. Hapana muwengi wako hafi akakurumbidza. Anotokushora. Ipapo ndizvozvo muwengi wako vanhu vari kuita kutamba nemari ku40 sewo. Saka 40 sewo inodai nayo. Aiwa, chimwe chimushini. Chitaura zvawavari kuchena. Yakashandura upenyu. Vanhu vade vakasa kuloya naiwe. Aiwa, ina ndiro yeke. 40 sewo mina ndikuudze. 40 sewo yakashandura upenyu hwangu. Ndakachera ball. Ndikawaka imba, ndikatenga mota. Izvozvo zvandiende kukutsime mkwa. Chasara chikopo. Buwazi kwana tsime rapo ball. Utonanga uchikopo. Waudza ako usambochekwa waudza. Utonanga uchikopo. Ne40 sewo goro yandiri kujoinawo kurima. Nesa ku40 sewo. Right. Tombonogosha mari yawandipa. Ndakarota tichingoguta gore rino hatina nhamo tenda nevodya yedu ku40 sewo tapiwa mari inogutsa nemoyo.